aisikiseka kana ngotanga murume kana ndangombata bata nyatsodzika na baba vako kandopa murume wako mvura yogeza chikunetsa chi baba vanodyiwa nyatsokuvaadya zvekuti vega chiro wanga wakatsama so zvakoti ndozvaunobhohwera uya kuno akabata zvakanaka so unondibata achinibata so anibata pamukaka apa achindiyamwa so achinyatsodzika neni so anotosita unisinza mbatsu ndatonyatsonzwa kuti aiwa achidzika nyatsopinda neni nemoya achidzika kuzasi so otanga undibata kuzasi kwangu achindisa achindisa kachigunwe ikake ameno zvanenge achindita nokuti nonyatsonzwa iwe uri munhu mutetewo mubasa renyu hausati wambozvamburwa here nemwe muzvizvambarara wakakuzvindikita ukazvambarara aiwa zvamuri kutaura wautozvambukire hauna kusangana nazvo ndakambosangana nemunhu nokuti achivhura zipi so achibudisa munhu ndinopona here nezvandii akanyatsobudisa munhu kuitori nehingi nehingi ndeyei pakuzoti iri kutokondrola because ngabisarinyika unoita mwana biki kuti saka ndinobudirira vatenyamuvengochidavaita sei vashingirira ndopaya paunomudza kuti aini hangu handiti kuda kugarira kana kukotamisa unondi zvinoita sei zvinorwadza inini hangu kana ndikava inini hangu munhu akachechedzwa nemufari ndofaradi asina aiwa asina ndofarira paya pandingi njidi ndichinyatsoivhura so nikamukafeelinga ndinongonzwa so saka pakundovhura paya ndonzonanga kungo ameno zvandei chimwe Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paSlime Media TV zitarapo ndichitwa Pelagio Kampurwa akana kuti Sokostina ndichikuchingamidzai nemufaro wakanyanyisa muchirongwa chedu Bishu Lifestyle ndochirongwa chatichange tichifamba nacho muzuva ranhasi ndisingade kuti ndifambe kuenda kumberi regai ndikuzivise kuti muzuva ranhasi muchirongwa ichi handisi kufamba ndega ndiri kufamba nesimbi yebasa regai ndivape mukana uno muchiimbu vangosangana nemhuri yeZimbabwe mukwazisane muzivane. Aiwa, kune vasingandizive tinokuchingamidzai nemufaro zitandoni Sylvester tafumane mwana wawini naSauro anobva kuwedza ID ndaigona kuvapa futi patinokuda kwenguva zvichazodaro ndirega ndikwazisewo zvekarewo Sokostina kuti aiwa zviri kuoneka kuti uri kufara ndabva ndaona nesmile haikona kutaura mazino machena namadaro aiwa zvese ndazviziva ndizvozvo aiwa ndiri kufara kuve pachirongwa chinechi aiwa ndinotenda rega ndikutendezve shuwa simbi yebasa handinyore kuwana simbi yebasa kuti tivabate asi nhasi tabati aiwa garai pano timbokurukura nokuti ndoziva kuti kune vamwe venyu vanoti vakaona simbi yebasa vari pabasa vanonzwa manyukunyuku saka ndauya nawo pano mhuri yeZimbabwe ndisinga
tisingapedze nguva yenyu yakawanda, regai nditaure zvandoda kutaura muchidimbu nekuda kweprogram iyi. Kazhinji tinonzwa vamwe munopa macomments enyu, ayo iright yenyu zvakare kuti mupe macomments muchiti aiwa chirongwa ichi chiri kumbobatsirei, chirongwa ichi hachisi kupromota here kuita basa rakaipa irori. Aiwa regai ndichipindurire muchinzwa. Tiri kuti isu seSly Media TV, ndofunga dingindira redu seSly Media TV, we are there to build bridges. Kuti kuti imi muri kumhiri nesu tiri kuno kumhiri, tisangane pakati, tisanganise, tinzwewo mavoices. Vasikana avo vanotengesa muviri, regai nditi ma-sex workers kuziva kwatinovaita, nezita ratinovadedzawo naro kana tiri kumasociety kwedu mahure zvakasiyana kudaro. Isu seSly Media takazvitora upon ourselves, say aiwa regai tigadzire a voice, tivape mukana. Nenhau yekuti vasikana ava hadzisi nguva dzese dzavanosvika pakupinda mubasa iri nekuda. Mumwe anogona kusangana nedambudziko rekuti kusiwa cheko nemurume, mumwe anosangana nerimwe dambudziko rekutorepwa, oshaya kana anomira naye, oona kuti nyange ndikada kunotsvaga basa handisi kuriwana, opedzisira apinda mustreet. Saka taiona pataikurukura kuti aiwa vanhu havatori nenyaya, asi isu hatingagare, regai tivape voices. Ndofunga president wedu Emerson Dambudzo Mnangagwa vanogara vachiti we are leaving no one and no place behind. Saka isusu we are not leaving anyone behind. Let's give these women voices. Mumwe anogona kutonzwa nyaya yacho pedzisira ati aiwa ndine musikana ndoda kugara naye, ndoda kumurora, ine musikana uyu ndizvokaamisembe basa, uyu musikana uyu regai ndimutsvagire chi zvekuita. As I'm speaking right now, Simbi Yebasa, there's an organization yakazvitora kuti aiwa vasikana vakaregai tivaitire something like a program. Vanodzidziswa kuti mari dzacho dzavari kushanda idzodzo dzavanenge vachitora dzemashort time vanogona kuita sei kuti vakwanise kuita something with that money. Kana vachinge vapedza course iyoyo vanozopiwawo maloni. Nekuti dzimwe dzenguva akasimbe basa unonzwa umwe achiti ini ndikawana hangu mukana ndoda kuhodha bhero, ndikawana hangu mukana. Saka there's an organization. So that's why I'm saying kumaviewers edu, kuvateereri vedu, isusu tauya pano kuziva kuti hazvisi zvekuti aiwa toda kumaketa kuti aiwa muzive kuti kune vasikana vakanaka, handizvo. Kana kuti asi kuti kana tichinge tapedza program inoyi uyewo watinenge tinaye pano anowanawo chekuita neupenyu hwake. Munogona kutsigira zvakare kana munhu apedza kuita training yeku how to handle finances, dzekumba kuedza kuseparata business nemari yekumba yaunenge uchiwanawo, vari kuita kuti kana vachinge vavadzidzisa kudaro vanobva vazovapa kamari kekuti atange zvaanonzwa kuda kuita business raada kuita sei, raada kuita kuvapawa maloni. Ende izvi hatikwanisa kutaura kuti zviri kuitwa nebhengi ripi, asi tinoda kuzivisa vateereri kuti zviri kusapotwa nebhengi hombe chairo remuno muZimbabwe kuti vagozovapa maloni vagone kutanga maprojects avanenge vachida kuita. Tinoda kutsigira zvakare panyaya yawataura yekuti chinangwa chechirongwa chino chekuti tivabvise isusu nevari kumba, tivabvise mumastreets vawane zvekuita nekuti havana kupinda kwete nekuda. Uyewo nyaya yawataura mazana atatu sekuru vazhinji vari kufona vachiti uyu ndamufarira, ndipewo namba yake, tombotanga tombomuvhetawo toona kuti ari serious here, kana kuti ada kungoita zvemashort time zvatiri kuramba izvozvi. Kana taona kuti munhu ari serious totomupa. Tine vazhinji vari kutaurirana izvozvo kuti inini sisava ndavafarira, ndoda kutaura navo. Vobva vataura navo, vazhinji nezvavari kutowira chinangwa chiri chekuti vagarisane varoorane nekuti anonganzwa background yemunhu kuti uyu zveshuwa kana chifambi chacho hatomboda kuchiita, hatomboda mumastreet, asi vana vari kuchengeta neresponsibility. Ende varume chanetsa iri tisuka tiri kungomitisa tichiziva. Mirai nguva yacho ndakamira ndine mubvunzo ndichauya kwamuri. Thank you so much nekutsigira kwamaita. Regai ndidzoke kwamuri, ndofunga mangozvinzwira in a nutshell ndiro dingindira reprogram yedu. Regai tichidzoka muchirongwa chanhasi. Ndisati ndadzoka zvakare ndine pandoda kutaura mukoma Sly. Pakaita sekuti chirongwa chedu hatikurudzire vana vadiki vari pasi pemakore ane 18 years. Hatikurudzire vamwe vanozoti ai vana vacho vane mafoni, toti aiwaka iwe semubereki chimbotireka kuti mwana wako ari kuonei. Anogona kunge asiri kuona bishop but achiona zvimwe zvakaita zvakakura zvimwe zviya. Saka tatiti pataure zvakare toziva kuti pane pazvinonakidza, pane pazvinozonakidza. Ozoti kuna ambuya uyai munzwe, aiwa tizokurudzirira. Hatina kunyanya kurasika pachirongwa chinenge pamusaka pokuti ukatarisa panhepfenyuro yenyika, Radio Zimbabwe, Mother Station,
inotoitawo chirongwa chinonzi chakafukidza dzimba matenga ukaenda kuStar FM variko unotowanzwa vachitotaura nyaya dzemubedroom zviriko nokuti ndo ava ana tete vemazuva ano kuti vava vashoma saka tinenge tichikurudzira kuti ava vanhu ngavaone vari pakasiyana siyana vasaone pamwechete nemanyarikati ndizvozvo. Thank you so much. Coming back to you our viewers, ndakudzoka muchirongwa chedu Bishu Lifestyle. Sekutaura ndaita chirongwa chatinokurukura nevasikana vanotengesa muviri kana kuti masex workers. Muri Zimbabwe ndine musikana wandakagara naye pano, ndoda kumupa mukana kuti ataure zita rake asangane nemi akukwazise. Ndinokupa mukana musikana. Makadii muri Zimbabwe? Ini ndinoitwa Kimberly Chawahera, ndinogara kuWaterforce. Ndine vana vangu vaviri, mukomana nemusikana, Nokutenda naAlbert. One wacho grade 3, kamwe kacho akasati akanyatsokura 2 years 5 months. Saka vana ava ndinogara navo ndini nababa wacho takasosepatana patova netime. Saka ndine amai ndine baba zvese. Aiyo mabasa acho kutodai soka hazvinotombomira mukuramba kakuya kuti mugare munyatsoshanda kamabasa acho munonyatsowa munofanira aiwa tiri kusvika ipapo kuti marwadziwa nekutorerwa basa asi kutaura kwawaitwa tii zviri kuitika. Kimberly ndizvo kana kuti kore madunhu unonzi chire basa nonzi Kikido. Kikido kana kuti unopedza pakai anopedza Kikido. Ndofunga muchirongwa chedu chatida kumbokurukurawo newe tichanga tichichinjana ini namukoma nokuti vatogara vatone mubvunzo waka ichatangawo ndini. Chekutanga kana tiri muchirongwa ichi tinoda kunyanyoziva kuti Kikido chii chakaitaiwo kuti upinde mubasa rekutengesa muviri? Harizi basa rakajairika, harizi basa kuti mwakarinzwa rine mazita akawanda munopiwa, asi ndoda kuti umbonyatsopinda nesu umbotiudza kuti chakaita kuti iwo upinde mubasa iri chii? Chakaita kuti ndipinde mubasa iri hazvirevi kuti ndaida, but ndingati pandakaita festival yangu takamboseparatana nemurume wangu, ndakaita matwins, mukomana nemusikana. Ndakaita zvangu vana vangu mukomana nemusikana matwins, wani ndobva atorwa naMwari kwaiva kuronga kwavo. Second ndobva takatomboseparatana within 5 years mumwe namumwe ari kwake. Ndobva tadzokedzana ndobva ndatakura futi pamwe, ndobva ndaita futi matwins vakomana vese. Ndobva azoshaya futi amu 9 months. Ashaya baba vaita havo izvezvizve kungodaidai kunhonga vachisiya. Saka ndingati ndakangozobvunza senyaya tiri mumba zvakandipa kuti ndirohwe. Ndakarohwa zvekurohwa chaizvo, ndopane vangara muri kuona iyi. Ndarohwa mwana wangu musikana mumombe, ndobva taanaidhedhi mazviti akasunungura gasi pakurohwa mwana negasi. Saka ndakabva ndarwadziwa gas tank, ndakabva ndarwadziwa nazvo ndobva ndamhanya kwandobata mwana wangu. Saka panguva ndakabata mwana akabva anditsika pamusana, akanditsikirira ndobva abuditsa banga, ndoda kukubainirana. Saka panguva yakadero ndakabva ndawana simba rekungodai so, akabva ariregedza banga riya ndobva radonha. Parakadonhera pamagumbezi ndakangodhonza banga riya ndobva ndaramba ndakaridai so. Ndakarohwa zvekutadza kana kusimuka kana kufamba kana kuita sei. Ndamuka ipapo uyu mwana mudiki aitochema. Ndobva ndakatomboshedzera vanhu vekunze, ndakapedzisira ndakushedzera kuti mbavha nekuti ndanga ndarwadziwa. But hapana akakwanisa kuita sei kuuya. Pane vakauya vakati topinda sei, dhoo rakavharwa, mawindo anga akavharwa pakaiswa curtain. Saka ndakarara usiku hwese ndisingakwanisi kana kuita sei. Kwakundoedza akabva abuda. Ropa ranga rakazara pamagumbezi. Ndobva ndaendawo kupolisi, but zvakashaya basa. Ndakangonzi nyaya yenyu hanzi muchaitigwa nani, zvakabva zvangopera zvakadaro. Ndaenda pandaimudzwa ndiri busy. Ndagara munhu akabva adzoka, sezvo paripo pamba pandaigara akabva adzoka kunge ari kuda kuti tidzokedzane, but nekurwadziwa ndandisingachadi. Ndakangoda kuzvigamuchira mbijana. Saka ndingati akabva nditi handi ndokutengera chikafu chevana. Ndatobvuma bva tasvika bva tatenga tatosvika ndazonyatsofunga handichada nechikafu changu. Tatodzoka tapadhoo. Saka ndangoti pamwe kuita sei kujoka. Akabva apinda mumba, ndobva abuda nebanga, ndobva atanga kubvarira chikafu chiya, mbaisa mudhishi, ndobva asanganisa, ndobva anyatsoflasha mutoilet. Ndichiona nemaziso
mwana achiita se achiona mumwe ndakabereka kumusana. Saka pamwe ndakapinda mumba ndakazviona nega kuti something munhu yanda kutondiita sei kundirova because akatanga kundibvunza iye kafanika kushandiswa kakaona kupi. Ndakabva ndabuda mumba menya ndakasiya wana mandasandomumbira kumbopinda mutoilet zvikanzi pinda ndakakumirira ndopa ndakatanga saka anga ine battle stick andoti asina kushanda kugadhi zvikanzosandibvunze izvozvo saka ndopa ndakatanga kushandisa nega brain kuti munhu ainenge auya kundipedzisa ndakabva ndakumbira ndatosvika ndondinanda ndochinja chipedi pamwe ndabuda ndakatotora pedi but ndandisiri kunguva nenyaya yesituation ndakamunyebera bva ndabuda ndandatora kafoni kangu kainibva ndaisapa ndakapinda nanondojamba teleti yedu yange isati yapera kuvakiwa kuseri kuwini ndakajamba ndisina kana bhutsu ndakangopfeka sketi nebra asi ndabuda nyoti sketi yanda ndakapfeka ndakakwidza sketi kusvika muno ndakatanga kufamba usiku nobva tanga ndifonera ye uri kupi chichi ndakatombomunyebera ndakasomariga ndidzoke but pandakadzoka ndichiteerera nenside member ndopana munhu ari kutopopota tounganidza zvinhu achipisa ndozvaafunga ndibva ndaenda futi kupolisi hapana futi chakaita sei ndakanzidzokai kumba mundotaura kureva kuti ndikuresha kutaura kwenini seini ndichiti ndikataurawo nyaya ina kwairi kudi kwairi kuenda mandataitsoke vandadzoka kumba ndakadzoka kumba ndibva ndapinda mumba ndakasvika mumba zvikanzodi kuya nepolisi yako because handiwadzokera kupolisi ngati ndadzokera zvikanzwadi kuya nayo ndoda kukurova zvekuti uchandogara kupolisi kwacho ndakafunga kuti munhu ari kujoka akadzokora kundiro nyaya yakatika kuti azive ndaenda kupolisi ndakatomufunira kuti handikwanisi kudzoka kumba ndisina polisi nekuti unondirova akatodaira kuti ipapo uri kutotaura chokwadi ndishuwa ndoda kutokuita se akatondoda kukuita kanyama saka ndaenda ukoko ndakangonzi adzokai kumba kana zvazvo nyaya yekuomesesa munotifonera panhamba idzi ndichisvika bhati bhanditora kafonga ndibhabisa line bhandzosera kaindiseti akandirova saka painguva yaindrova kamwana kangu kadiki kamwana kangu kahomba kakasikana kakabva kasimuka panguva yakatora futi gasi aidondorova naro ya3rd trip mwana akabva apusha gasi ranga rine gasi mukati ndobva randomurova pagumbo aindikava achindorova kumeso kwese kumakuseni pandakamuka kana vanhu vazhinji vakati handirarana but nekuda kwaMwari aiwa ndakararama adera vandirovarova makuseni amuka asokwanisa kufamba inini handisokwanisa kufamba nobva pauya vanhu vakabvunza naiwe woraizva zvadai so kupolisi tingaenda but mukadziva kuti akaenda kupolisi hapana chakabuda toita sei mwana wavanhu arabiwa vati mirai tumine ndinotsvaga mari kubuda kwaakaenda ndokuenda zvachose mumba makasara hembe dzataiva nadzo ndodzaya pamuviri hamuna gumbesi hamuna chakasara pazvinhu zvakatsva chinhu chesimbi chainzi hachigumi kuti mapoto aitsika mama akasara musina kana chinhu kana chikafu kana chii gasi akarivhura ndobva rabuda gasi rese raiva munobva tora 2 plate yako nobva kwachura ndobva asiya pasi ndobva aenda asiya zvakadaro ndakagara ndichingobatsirika nevamwe vangu vandaingotamba navo bandakaona ndosvika rini nichiita munhu wekuti nhaiwo ndipo chakati pamwe pacho ndotoenda kutsvaga patimes unoishaya ndo zvimwe zvakaita ndakazosvika pakuti regaiwo ndimboedza ndione kuti ndakaita seizvi hazvindiraramise here ndakaita zvangu but mari yacho iri kutaridza kuti inyatsondisvitsira pandiri kuda mwana ari kuenda kuchikoro inini mumba munoda kudyiwa mwana ari grade 3 pamba pandinogara ndikutobhadhara rendi saka zvinhu izvi zvakandipa kuti ndirambe ndakabva ndapinda munguva yekuti ndakuenda kubhawa ndichienda kubhawa ndichiendawo ende ndinotoenda kubhawa ndiriko kubhawa rimwe day akandipfurira kubhawa kuti ndiende ukoko anonzi Rutendo ndakangomuudza usenyamva tini uri kuona chikiki inini handina chimwe chinhu chandiri kuita pafe ndiri kuenda kupi kubhawa first day ndakaenda but ndaitya nekunyara saka ivo vakasvika ndivapinda mukati ndobva uya nedhiringi ravakandipa zvikanzi inowari 5 yako sezvavata usungwa doro ndakano but ndoti inoinoe ndavana nda kupinda ndega pai ndavamuyamani ndakufanira kuti aiwa hembe ndakapfeka haisi kuita muno mune imwe fashion iri andisiri kupindana nayo ndakaona pawa ri kudzoka kumba vandasvika ndibva ndapfeka kashoti kadikidiki kakadai so vandapfeka kahembe vanoti kajuzi ndojuzi randandinaro nditidzoka ndione ndini ndatova
kumberi kukunda vaya mamuneko revive ndakatadza revive yedu society izvozvo ndakatadza kuzoti revive yanga ineyo ndivananyatsoona izvi zvaakuitika izvi hazvisizvo but ndinda kuchitotenga ndega mablack label chichinda kutodeidzira kuti handimwe masese inini aiwa chichichichi saka pakabva ngoya mumwe munhu vati aka kanenge kachiri kamwana kadika kabhebi saka ndanzi kabhebi kwaino wakatanga kabhebi ndibva ndati kunyanga nhendombiromboita dj vanatanga kuita dj vanobva vatanga kufarira chimangoma chandairidza so watotanga kuti kabhebi newe munzani vanandonzikiki zvakanzi aiwa kiki harisiro unonzi kikido kana kuti dj saka vazhinji vanochedza kuti dj kikido saka zvadero manje tiri pakati tiri kuita aiwa ndandatova munhu uyauya kutoti ndanda kutonzwa chibhichi chamandiri but ndaiti kana ndiri kumba ndakagara so ndaizvibvunza kuti ndosvika rini ndichiita humo saka rimwe dhei manje ndakazoti ndiri ukoko ndakagara musi wenda ndisingada zvekunoona mupangoti anhaiwe titiro dj chichi ndaita ya panguva yandakabuda takamira first day waenda waita dj wadidi wakabhinga wapuwa matips here neshamwari yako saura yangu yakatondipa matips ndobva atondipa maprotector akandipa akatonditi maprotector anotengeswa but panhasi rega ndichitese ndikupe akandipa maprotector ake 16 ndobva ndiudzwa kuti ukapfeka wakahembeka unofanira kupfeka kaburaki kuti ukaisa maprotector haaoneki kana usingadi unotora sokisi rako woisa chii maprotector ako mabata wogara netishu vanoudza konderei zvikanzi aiwa pepe pamunotorana nevanhu venyu ukaenda unofanira kuklina munhu wako netishu because hapana paungatenga zvimatoro zvinosvika kana 20 unongotora tishu rako zviri safe ngoti paunenge wapedza une munhu wako anongoda kuklinwa kuitira mangwana ndokubata maclient saka ndandisati ndanyatsoziva kuti kubata maclient kwacho kuita sei saka dhele kutanga zveshuwa ndaita but ndaita sei ndaitya nekunyara saka pakatanga pawaimu ndiye akatokwenyera munhu zvanza ndauya kaneka nyama kechidiki kasati kamboziva zvakandekapi fesi yanobva atoya zvikanzi ndanaiyo ndiye akatonibhadharira kunoendwa kwacho kunonzi kubhesi pandaenda nemunhu wangu ndobva atonibvunza yesu unonzani chichi wakazvitanga rini iye akangabva andiudza kuti iwe munhu akabvunza usamuudze kuti wakatonomuudza kuti woita zvawafambira woitese ita zvawafambira uende zveshomuyeyo but akaramba achizvitongesa munhu yenu pataita madhiri edu ndobva andipa chi mari yangu andipa mari yangu $5 yanga iri short time munhu ndibva nditi anja kutsvaga ndakuita night newe but pakati night ndakatanga kufunga chi wana wangu pana ava ndoita sena unoti aitsoke amen ipapo ndangozviva mweya kuti amen ndibva ndadzokera ndibva kwauya mumwe ndakutoona zvinenge zviri kudi zviri kuita zvaitika uri kupi pakanyatsotangira kuti havongori panzvimbo ipi kwakatangira basa rakotaforce kumusasa pafila ndokwakatangira basa iri but ndaivambawa machikafu mabhawa aitu anonyatsopisa ipapo anopisa saka kunodzinina keshe kuti hakuna mari but kungoriwo pachiri nani panhu paipai pekuti panotoedzegwa zvekuti ukada kunyatsopatedza unotobva kana kwachena saka zvadero first day iroro munhu yakazobva adzoka nemota yake uye akabva ndipa kuti munhu ane mota anonetsa ungasati ari kuenda newe achida kundokuita imweya usabvume usatruste munhu imi inoone nyaya kuti ndandichinika kutya ndivandati munhu yana zvaangandiite plus revival yanga ichiri kutonga ari vangaenda nemunhu uye zvishonga svika ndibva ndarara naye kumba kwake makuseni ndobva atonditi chita uendese zvawakatoda kunze kuenda wakasiya ulokera vana zvishona kabva ndatomubvunza tasonga wakadhakwa nyika ndinonyatsofunga ndakuta sezvo ndakapfeka so vanamuzva neonenda sei kumba akazvanda sinobva zvindisa ndibvabvisa bhotomu rake ndobva ndibva ndapfeka ndibva ndipa fesi rake ndibva ndapfeka ndibva ndapinda mukombi ndakauya naye kumbari paokay ndibva ndapinda mukombi ndibva ndadzoka kumba ndibva ndakinura dhoro yangu akuchakasvibira ndibva ndaona vanhu vangu vakatorara
ndarara newana wangu but musikana mama ndambomuka imi panga muri kupi kana munyembera ngati anozobudza mwana unaenda kuenda uchechi naanaenda uchechi ndawo right mama zvamwari ndakatamisa zita ramwari zvadero manje abva vamaniti abva musikana waya kwachena kanjani zvazviri sei vanoti bhobhobho chichichi sikana usina kuti vana wangu wanzwe chi ndoti kwainakidza uchechi zveshuwa inobva anitasanobva kuti orit munhu airoda avoida chi vana wake ndopazontazoya kumba kwangu tena mbva ndaenda svikanzwa chona hachigemishi takati master kudhara iti inoda kuti uite sei tsvage munhu anosara nechi newana wako kwewiki imoenda newe kwandoda kuenda newe. Apa first day wakaita mari? First day ndakabata $25. Oh nema. Shamwari. Wakaita musoro ere? Ndakatenga sola. Ndakatori kubva uko kunhu vandainotenga sola. Right. Because ndatsina pekuchajisa phone yangu. Chimwe chakandipa pressure kunzotenga sola. Communication. Ndisina communication yakafoni kandaingowana kaingwa kamwe kayeka. Saka ndaita izvozvo manje. Mangwana vanza isachende manheriwa ndakabva ndadzokera futi ndingati manheri asati akwa ndakabva ndafonirwa masikati iyangaudza munhu tisofuna munhu akada munhu yanobva ndifonera nayo yakunobva ndaenda kuma kwemunhu iyeye vandasvika ndibva madhire ndonobva achibva ndipa mari yangu ndichibva ukoko ndichisvika ndibva ndamutima ndeyo ndikweretesawo mari ndafunga tenga foni manje because kafoni kangu kainyadzisa kubuditsa pana wamwe ndidaireti kaiva mbuzi kakasitona kakava kekuseri kuti ndikatore zvadaira bhatiraita se saka zvasvina kunimirira mushe ipapo asati aenda kumberi anzizvo pandakaona $25 azi ndakatenga sola sola vana vanodya sola havadye sola asi communication ndakamhanyira handinokumidza kurangarirana imaclient kana ndanyatsonzwa kuti zvemaclient saka zvaita seizvozvo mumwe ngavabhaniswa nivani pachi mari yabva ndiwedzera mandatenga kamwe kafoni kaionekera manheri aindibva mandadzoka muneka20 kamwe mandatsvagira vana wangu upfu nemafuta nemachanisi vandagara pasi musikana yakutoramba achinditicha manje ndakutopesera ndakutoita senior chimbijana mbija but zvainditongesa mumwoyo manje ndizvozvo ko mwana wangu akazozva nozvandiri kuita achati kudii karetiko vabereki vangu ndozongoti mheno handisindatanga nazvo ndombozvidzikamisa but panguva iyoyo ndichienda nekuenda ndichidero musikana akabva azonditi hande kumazuva vataenda kumazuva kwanga kune show yanga iriko vataenda hatasvika ukoko paya tatonzi hapane vasikana varipo chichichichi paya taenda tatongomira kumberi tatanga kungotamba imwe iyaya saka tiri pakati papo airidza gita rakabva akandira gita roko ndobva andibata gumbo so patangodoridza gumbo rangu kuita gitari papabva umwe murume mbati aiwa musadero mbasvika chindibvuta so zvanziyo yakunotitema dhiri saka ndiri ipapo abati aiwa musiye zvanzi aiwa ndibva ndatorwa ndobva taenda kwatakaenda mani ndibva tasvika ndibva taita madhiri edu saka taita madhiri edu mukorokozo ainga kuda kundita munhu wake saka ndinenge nditwa munhu wake manje ndarisingaide ndingatoyanga ndichikoti kaunakale munhu akakuita munhu wako hauchaoni nguva yekuti unoenda kubhako hauchaoni nguva yekuita zvaunoda andingakuita tekiteki plus nini yekuti akangova mukorokoza ngamba ndati kuti aite munhu wanga ari mukorokoza handidi kwakauya kandivaine banga ndine mumwe munhu saka tangotamba kutamba ndipowo nhama ndakambadze papo handamba chaidzo foni kanda ndasiya kumba aiwa zvichiri kutoitwa uneonozi munhu yaendi tadero manje nemunhu wangu uyayo takabva tagara tiri umomo chichichi paimakuseni vamwe naiwe chiuya tiende chichi vamwe vamubva tatobuda takauya nekune kamota kedu katiksi katatakabhadhara takukabhadhara futi takudzokera kupi kumba tadzokera ndakutoona ndakatobva ndinga mari kangu kakarina ndakabva $85 yes ndabva ndakatanga ari mashort time vandazowana aiwa uko ako kwako nguva kuti unotanga tasari munhu weboy here because kunomwe munhu wotukamuudza anokwanisa kuti unoifira mari yake yekuti zveshuwa unotodemba uchada zvinhu saka zvadero manje ndambodaida kuti mashoti twangu takabva tazowana hangu akati naiti bva taenda zvedu bva tandorara naiti
naiti akanipa 20. Okay. Anipa 20 makuseni vanamunyebera ngati amanye ndasiwa nevamwe vangu handisina mari yetransport ngana kupa $5 uite sei uyendi ndibva ndaenda iye ndiye munhu wandakapa nhamba dzechokwadi because ndandamutrasta uyu munhu takaitwa nemutrasteka tiri umomo hatina zvatakaita chakaita aitondipawo kutondidzidzisa zvinoita upenyu hatina zvatakaita nemunhu iye chayakatoitika ndotakanonzwa uri kuona chi inini ndotsvaga munhu wokugara naye panditsvaga munhu wokugara naye inini pachokwadi kana ndawana munhu wangu 1 nenguchigara mumusha 2 ndiyo change nemombe chichi everything zvese zvinoda kuitwa kumba yes inini ndinouya zveapo neapo kumba ngati it's okay zvakuta handisudi kurambirana zvinobvazoti siya mai vangu kana wandida wotoshinga because ini mai vangu vanotaura ende vanonetsa kana murora vanorova kundorowa futi ndambobuda umu but ndaunomuudza ipapo nokuti ndikatotarisa zvimwe zvinhu zvaindiudza ndaiona kuti zvinobatsira because aitonditi naivo tombotidei mashandiro amuri kuita ukabata zvako kamari kako ukahodha madomasi hauite here zviri nani wotsvaga munhu wako 1 wokuitisana naye panoona kuti munhu zvari kutaura zviri right munhu anoda kuti ndisave nemamwe matambudziko akawanda nekuti zveshuwa zvine matambudziko tadero nemunhu wangu uyauya handipa $5 iyaye kuti ndive nemari yangu yebhazi ndibva ndatorana nevamwe vangu bva tauya kumba ndichisvika kumba mwana wangu anga agara asingachaendi kuchikoro ndakabva ndaenda ndasvika ndibva ndabhadharira mwana wangu school fees ndabhadhara mwana wangu school fees ndandamutengerawo uniform ndatenga uniform ndibva ndatanga vanangonhonga kuti uri tutatoita mumba ndatogara paya ndakutoona ndindakutochidzidzisawo vamwe manje ndatovawo senior manje ega vanosara usiku vega kapapanaino mazuva ndakatsvaga vamwe amai vekunesi ndakanguva nhaimi ndokumirombosara nevana vangu ndaenda namo vanononga chinyepero kuti kikipa watsanangura iwewe uchitaura kusiku enda kumazowe kwese ukuchita sei ndakambobvunza kuti iwo zuva raunoti iri Sokostina ndo zuva randakarara nevanhu vakawanda ukarara nevanhu vangani and yange iri seexperience yacho iyoyo ndakanona vakawanda mwachondotadza vavengi vakasvika vangani because dherero kwaya kupera kwemwedzi saka inini ndinga ndakasvika pabhawa zvekuma7 kubva na7 kusvika kunyatsochena aiva mashort times ana munhu ndakambotorana naye night dherero ndakaita mari kwete zvekunyembedzera aiva ndakaita mari maprotect akasvika pakupera svika pakudzokera mamwe kumba kuti aiwa akudzokera kupi kumba ndakabva ndadzokera mba ndatotora mamwe ndinomwe mukomana wandowirira naye wandoti panashe panashe ndiperekedzo pai padheni chakaita ndikumbire panashe andiperekedza ndakambosangana neproblem mashuroko saka that's why ndane munhu wangu anongowirira naye uya kuti anondibatsira kana ndauda kumbodzoka mba munhu unotoita pambijana pandakabata ondiperekedza ake kupi kumba saka dheiroro aiva ndakaita mari ndingati ndati shande maprotect angapera ngabva ndaudza panashe kanzi amira ndikutsvagire panashe andibva nditsvagira mamwe maprotect akabva apera mani andati panashe apera zvikanzi ionengwa kutoita zvemadola iyo kana madola 14 kokurumzopera ndingati aiwa ndiperekedze pai padheni abva ndiperekedza padheni vandasvika ndibva muchi maprotect andisiya pambijana pandandabata ndichiona futi kuti vana vangu vari safe ini chirangaenda kubva notombowana kangu akandombobira kudzokera vana saka ndaita seizvozvo manje ndakabva ndadzokera ndiro ndakana navanhu vakawandisa hatingofungei nhamba yaunogona ngoti takadarika pa15 here because wazamu ndinawandisa tadarika pa15 16 ndakasvika 15-16 around figure 16 times short time aita mari ndairova ma5 nema3 achema wototi 3 pakabuda aiwa musiyo yandonyatsoziva ndakaita 130 musiyo ndakaita mari ndokuti ndichimuka makuseneka ndakatombogara pamumvuri so ndakatenga rimwe koti ma ndakatsogara pasi aucharove mari 5 apa ndasiniya ndakumwa koti plus inini andibva ndotaura kuti handimwe masesi ndomwa utsvuku ndozvandowanzoita vanhu saka vanhu vanenge vangotaka ndeke special chichichichi kabhebi kakikido chichichiso saka ndaita seizvozvo so ndabata mari yangu vandafunga kuti alright sola ndakatenga mamuno muri kuda bhatiri kamwe vandatenga
bhati rangu vandatanga wedzera tumagumbezi twangu twatisimo tuhembe tuvana wangu chichichipa chikafu vanyatsona kuti aiwa iko zvinondachi ndapari nani vandadzokera kuchikoro mwana anobhadhara school fees yemwana wangu gore rese ndakasiyana nazvo ndagara manje ndaunyatsofunga kuti pari zvino kana ndikaita mari ndichaitei ndo paya patinoita kuti kana tikamboona tumadhora pondo unochikakanda mugaba uchikana kana kukandirana tichikandirana tumaraundi tichiitira kuti idi ibatani bhotso ndikabva ne10 izvo zvakuna mari unokwanisa kubva ne$10 ukada kusvika uchishandisa unokwanisa kungotenga muriwo zvobva zvaita sendera muriwo chete pane pawatsanangura uchiti iwewe ndakambosangana nedambudziko ndokuzotora panashi chasvika kuna panashi ndazotorako panashi tinowanzonzwa kuti zveshomba semenyu munosangana nematambudziko akasiyana pamwe pacho unopona neburi retsono banga ratoita sei ratowe saka wanta sikutombotudza experience yacho yakazoita kuti inini ndifambe nebodyguard panashi kana ari kutoka bodyguard panashi atemployer chimbotudza experience yako kuti ndizotanga kufamba nemunhu uya ndingati ndakakechwa nemunhu ndobva anditi haninde muzvikanzi aina ndisuda menyu bhozi haini ndiri munhu anonyatsozikanwa saka ndipindewo mazvidi hazviitepo zvisho niyo ndaida mari ndakanzwisa munhu ndobva taenda patakaenda aitorodza kuti anoziva nezveipapo panhu patakapinda mune kamwe katakishop so patapinda umomo tiri umomo akabva nditi anzi wandiputitsira protector ndikati inini ndandiputitse protector zvinotondirwadza because handisi kuda chi izvozvo saka munhu yanga nesimbi abva kudisa simbi ndobva ndorwa nesimbi anobva ndatanga kuda ichi ropa ndobva tindipe mari yaunayo saka ndandatoshanda $15 plus yake yatatataura nanga tundita ari kundipa $3 saka ndandakapfeka majombo iwaya ndandikaisa mari pai majombo imwe yanga iri mumwe munhu yabva ndisecha sichandibva wana chi $10 yanga iri mumwe $5 yanga iri kwanga asina wigi yona saka ndaiziva mari yega yaunayo bhozi iwewe panapa ndakuvhima kudhara ndikatokuona kuti waita chi mari saka zvadera vabva ndirova futi bva ndiri nesimbi saka pandakakota mondaiso pananga rauta sei pananga rakubuda ndobva ndatoti mira hako ndikupe chini mari yane ndibva ndampa mayo ndibva ndampa akafonika ndandinako ndobva andipushirauko saka pakandipushirauko ndibva patoita mumwe murume anga achibva kwangwani naiwe chii mba ndambosimuka so ndangapfeka chopi yewaizvi yatozara chiropa hanzi kochiko chii mba ndatomuexplainera zvaitika saka panguva yatakasimudza musoro tese kudai so ndobva taona mukomana uya vatova 5 saka panguva 5 mukomana yakangodai mwe mbva kuda nosvika kochiko chii saka ritaurwa dero murume uya yakabva amhanya kuenda kubhawa ndobva auya nevamwe chi varume aiva vanozoya patatira kubva wadzikana kuzomubva waenda uku mbva wagarira uya anga kutosanoenda anganitora chi bva wambata gozi ndangomunongedzera munongati munhu ndobva ambata saka pakwana toya patikabva wadi bva watisi hanzi oraiti gemu rimwe chete uya anobva abatwa saka pakabatwa manje ndobva vamubvunza chichichipaya akabva ati handizini ndikati handiwo wabvise jaketi neti yanga wakapfeka musoro but short nemapushi new saka pandakati mapushi achidai so mapushi yanga aenda ropa because pandakadai ndakamubata so ndobva aenda chi ropa zvikanzi zvisho iri ropa ratodhasitwa chichipai because akatotaputa ndobvatora mavhu ndobva aisa saka pane pasarira chi ropa ndokubatwa kwaakaita saka ndopandakabva ndazotsvagawo chi munhu wangu andakatanga kungowira nawo naye kuti handiwazotsvaga panashi ndakabva ndatsvagawo ndimba saka panashi haamboti here shamwariwo pachedu chimbondiona aiwa panashi hake tinoita because ndichitomuona pamwe ndingati ndiye munhu wanentomboti ndiye munhu wangu bodyguard amunhu wako amunhu wangu asi anoziva kuti unotsikisa anotozviziva anenge achiprotecta panashi chinoita vachanyayondifarira nekuzopinda kuti ave wangu mukoma wake ndiani bvarinonzi Vila saka anoziva kuti pandine ndichiuya panguva ine nditsvagawoshi vanhu ndifunga munongoziva kuti mabhawa mazhinji anongonakidza kunge aine mahuri
aine vanhu vechikadzi chichi saka iye anongozwa kuti pandichauya handizoi pamwe ndiri ndega ndichatora vanhu mubva muchabva maita se mamakidzi ndokanga kuwirana chada kumbodzikisa gecho ya mukomasai aiwa kudzikisa mubasa tazvona masangano vanhu makomo tina kumboti mubasa makomo handi nekuti pawati 16 paipai hatizofanani pakusikwa naMwari kuna mumwe akagiftwa chaizvo kune vanonyatsonzi ava ndivo chaivo kwete vamwe vanenge vachizamazama kuzamazama iwo mubasa makomo zuva raunoti Sokostina nesimbi yebasa ndakasangana nemashura ekuti ndega ndakati vakomana vanoti ndiende kubasa mangwanani chazvakamira sei uyezve chaunoda ini ndakasangana neuyo akasikwa zvakadaiwe zvinondita zvakanaka ava ndindezvipo aiwa ipapo pamuri kutaura varipo vamwe wekuti ndine munhuhani munhu notombomutsvaga ndiri ndega inini pachezvangu kutomutsvaga munhu iyeye aiwa isimbi yebasa simbi yebasa mumwe aiwa munhu iyeye anoita zvinhu nemazvo anokupa nguva wega unonyatsonzwa kuti kana ndinaye so ndonyatsofila kuti romenzereti anoromenza zvekuti wega unonyatsonzwa kuti munhu iyeye anobata toda kunyatsonzwisa because ukanakirwa kuti munhu kana ndikatorana naye hadi zvekuti short time kana muti booking nzoti handi kumba kwangu kana kwako kusiri safe handi kupi kumba kwangu tinoenda kumba kwake tosvika topinda mubathroom totanga kutambira umomo mubathroom aiwa anonyatsonzwa kuti ndiri kubatwa maoko ake ari soft zvekuti ari soft munhu yezvekuti anondibata zvekunyatso achinibata so anonyatsobata pamukaka apa achindiyamwa so achinyatsodzika neni so anotosita unisinza mumbatso ndatonyatsonzwa kuti aiwa achidzika nyatsopinda neni nemoya achidzika kuzasi sasu otanga undibata kuzasi kwangu achindisa kachigunwe kake hameno zvanenge achindiita so munhu anogona zvinhu zvake panosvika neni mbasvanyatso anobvunza nebhebi tenda pambedha here kana kuti towaridza pasi ndoti aiwa tembo itai chero pamuri kuda tembo anonyatsonditi orebek ngatite pambedha onyatsondirarisa zvakanaka so anotanga kundinhanzva muviri wese kundidya muviri wese panonyatsondidya usika rudzi unonyatsonzoti right tembo apa basa ravo nekanonyatsonzwa kumerera munhu iyeyeka anatemba mukwero munhu iyeye anonditi ndiwo unoti nyange zvikaita sei saka mari unozotora here kana kuti natembo hazvisi zvemari mako aiwa tembo mari vanotondipa apa iwe unonzwa kana chiro vachinifonera unonzwa kuti yes can wife material yangu nozvibvunza kuti arikurevesa here kana zvindeimweya pakupacho madhesi akanga itombofunga munhu yanenge ari kutoita mari neni kana kuti ari kunditisa mushonga but aiwa ndakazozvitsvaga ndikaona kuti hazvisi izvo anosvika pawati nai bhebi toenda here kumaintroduction kuvabereki vangu but inini nenyaya yekuzoti kureva kuti tembo vanotoda zvimba vanoda but tembo hazisandanyatsovatrase dzimwe pfungwa dzinombondifunza kuti vanenge vane mhuri saka ainini handifari zvekuputsa imba imunhu izvozvo handizviro ndinofarira kuti kana ndawana munhu asina chi saka chinoita kuti ndinoteso tembo vanenge vane mhuri ndikapinda mba mangu pane paunonyatsoona kuti mba muno mune madhishi mune tubhutsu twechinhukadzi hunge vari kuti vakaenda but pane paunodzoka nyatsoona muri fresh maitembo vari padhuze maitembo vanenge vari padhuze kana kuti vanenge nebasa ravanenge vanoita but vanodzokazve apo neapo saka ipapo manje ndo panozoita kuti tembo ndivati aiwa
tatanzwa patemba apa mwamvudza tichida kutonyatsotsvika hedu kwekunopedzisira chirongwa chedu mubasa renyu handi basa renyu rakambani haifanira kuvharwa nekuti ndo mararamiro amunoita but tinonzwisa kuti vanhu vechikadzi vane nguva yavanoteera saka iwewo manje toti nhasi wakafunga kunyatsonorwa mari nguva yobva ikwana unozviita sei kambani inovharwa here kana kuti kambani haivharwi unotora kotoni yako wopfeka mukati chaimo wobva waisa chipedi rako uchisvika ukoko unotobvisa chipendi rako kajira kari mukati kana kotoni haitwese haibviswe because handagara akaropfeka protector yes obva aitage madhira akeka achibuda ndobvisa kotoni yandoisa imwe kusvika nda kuti nhasi magemu ndaita se saka vakadzi vemudzimba vanenge vachiti ndiri kunguva munhu achida 2 weeks anenge achindifambisa sei ane malessons achasiyadzisa chakuti uzotibatsira nokuti madzimai mumba munhu anoita wiki rese asi tikunzwa kuti its possible kakuti munhu anotombodai zvake zvesure everything is possible to them that believe ndizvo zvavanobhiliva kuti mari haivharwe ko wakambosangana neanoti akikidu ini ndine mari but asida kupfeka protect yes ndakambosangana chichakaitika ipapo ende wakazvimanija sei apa iwo mari uri kuida pakauya munhu uyu achitaura izvozvo aiwa munhu anoratidza kuti munhu ane zvinhu zvake ane tumari twake akatonditora bva taenda kubooking kwedu tichisvika ndobva tonditi aiva truck driver munhu tichisvika pandidzoti inini mari yawataura kuti 90-20 ko anoita asina protector imari andati ipapoka inini asani ndamboita izvozvo asi kwaiva kutomunyebera ndandakambodi hangu ndakambozviita saka vataura dero ndobva ndamudzoti iwo hore tongofunga ndiwedzera mari zoraenda kupa 40 its okay neyautova kuti ndikuda chi mari aita zvo takabva taenda zvedu ndogeza ndobva ndatsvaka jira kangu ndobva ndapfeka vatatamba edu chi madhiri edu makuseni ndaitoti patakapfeka tichipedza kuita ndingapisa ndobva ndaisa kamwe tibva futi ndibva ndaisa chikamwe chaitawo ndipfeke chijira takagara zvedu vasikana chimbokurukura ngamuna aiti kana kuisa chijira tsvina yainoenda pachijira haizoenyanyi inoenda zvayo but haizonyanyi kuenda kupi kumberi saka ndovaipa kana ndikasangana nemunhu akadero ndotomupfekera chijira ndotoenda asi nguva yangu zhinji chero ndichitoenda zvangu basi chijira ndinopfeka because protest angikwanisa kuita sei kudambuka unosangana nemwe ndururani ndokudamburira inenge isingadi kuudza kuti ndoda kupinda ndakadero saka unogara ukatongopfeka chijira chako ukaona kuti munhu yabuda protector yake isina kubvaruka unomborega chirimo ukaona inenge ndururani wobvisa kupfeka chini unongotsvaga kari soft so wotopfeka ukoko uri pamachira paoneka so pamaidzidzisana muchiona namalessons maireva here kuti kachira kanobatsira kudzivirira utachiona hIV kune kwanguva kungonyeberana zviro here chinongouya hazvitarisi kuti wakaita sei kune kwangodzigirana kwekusimbisana pazvinhu zvatinei tichiita but chirwere kana ida kuuya chinoita sei chinouya because mamwe macho unototi uchitobvisa munhu protector itakazara ropa ndine ropa wobvisa protector yapatishu wonyatsoritsveta wotora kana tishu rakupinza mukatokusa kondakachena wani uzona kuti orit uyu munhu wandandinayo indururani ndianechi ane siki saka munozoita iwo waona kuti ndozvaitika munozonotsvaga here kuti morapwa sei kana kuti mune marapiro amunoitwa tine marapiro atinoita munoita sei tikaenda kuchipatara pane chipatara chiri mbari ndakanganwa wangu panonzi pachi yes unotosvika ukoko wotovaudza kuti inini ndiri kunzwa so kana kuti nezuro ndakasangana nemunhu akadai vanotokubaya majekiseni vachitokupa mushongamusavhara nekuti imunhu wakoshesa sei aiwa tinotovakoshesa zvakana because chiro tikasvika maprotector tinopiwa pasina mari saka vanhu vatinotova kana mafamily planning kutodzivirirwa majadhiwo madhefo chichichi vanototipa pasina
mari. Saka vanhu tinovakoshesa pakuti pamwe pacho vanototidzidzisa kuti zvinhu zvamuri kuita izvi ongweni muri kuita madii mambotsvaga mari yekuti mudai muhodhe tunhu twenyu kana muite so. Tinovakoshesa pakuti pamwe pacho vanototidzidzisa. Izvo zvekana ndikaenda ndichitorwara havana chirwere chavasingaite sei chavasingaite vachitondibatsira. Saka tinotovakoshesa nekuti vanotida. Vanotiita kuti tichengetedzeke utano hwedu huitechi huve utano hwakanaka. Tikwanise kuriritira vana vedu. Ndakabvunza mubvunzo usati wabvunza ndokuziva kuti haunyarare ukasadzimirwa microphone urambotaura. Ndakabvunza kuti iwe uri munhu mutetewo mubasa renyu hausati wambozvamburwa here nemwe muzvizvambarara wakakuzvindikita ukazvambarara aiwa pamuri kutaura wauti uzvambukire hauna kusangana nazvo ndakambosangana nemunhu wekuti achivhura zipi so achibudisa munhu mai ndinopona here nezvandii akanyatsobudisa munhu kuitori nerini newe ringi ndeyei pakudzwa kuti iri kutokondrola because ngabisarinyika unoita mwana biki kuti saka ndinobudirira era vanenyakuvengochidamanomboita sei vashingirira ndopaya paunomudza kuti ainyangu handisi kuda kugarira kana kupota misoro ndi zvinoita sei zvinorwadza beti avoye pamusoro panoinge unyatsoona kuti kuda zvangu mari paunokwanisa kana kuti utadza kusimukira kumirira zvanoda kutadza kunyatsonguita kuti mamwana ati ndinoda kudzoka asi neyo tine chida mari unongozoshingira saka ringi wakatoiona zveshuwa ringi ndakaiona kwete zvekuudzwa yao kuti tinombodzwa kana tikambosangana naitaura zvering'i takaingofunga kuti inyaya zveshuwa saka zvichiriko aiva neringi asi ndikutokondora asi unoremana akatonzwa unokwanisa kutomuka usingafambi but akazondisofta rimoti aiyewe kamwana chichichichi zvishuwa pamwe achida kundiisa zvishuwa aindinyengerera achindinyengerera ndakatozokarwa munhu akutoita zvinhu zvake aindinyengeredza zviya zvokuti ndisaita sei ndisatye uye ndisanzwa zvaari kuita ndo asi vaiva vahombe saka iwo ukapiwa mukana wokusarudza yakachechodzwa neisina iwo paunonyatsoti papa vana wadzimara wabatwa neivava kana ndepapa inini hangu kana inini hangu munhu akachechedzwa nemufariri ndofarira asina aiwa asina ndofarira paya panini njidi ndichinyatsoivhura so nikamukafeelinga ndinongonzwa so saka pakundovhura paya ndonzwakanga kungo hamina zvandini chimungonzwa so ndini here kuna kuti mubasa mako munoti abasa zvisina kunakidzwa the same time pano mumwe munhu wotononakirwa naye so wotonoti pane imwe wotonotombomufunga kuti chero wapedza usiku hwese wesangana vanhu vakawanda pamwe pacho unotadza kana utomboproduce but ukasangana nemunhu iyeye unonyatsonzwa kuti haiwa tembo vanogona ukazongona tembo aiwa tinokuruka nekuda kwekuti nguva tinogona kusvika mangwana tichingotaura regai tisvike kwati kunoti kwekupedzisira kwechirongwa chedu takurukura zvese watiudza zvaunosangana nazvo zvakasangana nazvo zvimwe zvacho zvekuti nhasi ukazvifunga musodzi inoerera magasteng aya kuda zvimwe dai wakafa and everything inini mubvunzo wandana wakwauri kikido ndekuti iwe sizvaitika izvi pane pawataura kuti ichi chakaita kuti ndiite zvikuru wakati rine murume vandazotasa kuti vana ndatosirwa vana vanoda kuchengetwa iwewe ndizvipi zvokuti ungati inini ndikawanawo izvizvi aiwa kana riri basa iri hangu ndosiya kozi nyaya iri pakuriritira vana vako nemanakiro anoita angasiye aiwa ndinosiya anogona aiwa asi anooneka aiwa kusiya ndinosiya zvamwari pasi kuna tembo akunazotibatsira kusiya right pinjurako chinoita kuti inini chandinotoda muupenyu hwangu kuti ndikwanise kuva nezvinoita kuti ndiraramira ndikangowanawo kana kamari kashoma ndobva ndahodha hangu bhutsu dzangu dzebhero iwe ndotanga kutengesa ndinoona kuti ndinokwanisa kuriritira vana vangu vakakwanisa kuvawo vana vanozoverengeka mangwana ini ndikatova munhu anotoimurika muri kuvaona here amai varapa ndo vakachengeta vana vavo vakachengeta nei vaitotengesawo bhutsu kana kuti vaitengesa just ungova nebasa raningonzi ndiri kuita so ndisiye izvi hazvina kungoita nekuti handina pekuita but handizvidi kureva here kuti nemazuva unenge uri papiki paipai
ausati wambobata mari yekuti unokwanisa kuzvihodhera wegero? Mari ndinombobata but chimwe chinoita kuti mari yangu itadze kusvika pakuita izvozvo, ndine wana ndakarerwa naambuya. Ambuya wangu inini havafambi vakarimana, saka ndine ndichitiro ndipoti ndimboendesawo something. Saka pamwe pacho panozoti hafu uku mamacho munosara musina kuti ndiite sei ndihodhewo. Zvakafanira ndine tumaraundi twandinoita. Pamwe pacho inouya iri $50. Pa$50 ndokwanisa kufonera gogo vari kuda mushonga wazvakati. Panoenda mari yayo ndokwanisa kana kubvisa 25 ipaitesa nda kutenga chikamu nda kubhadhara rendi. Inotadza pamwe ndikwanira zvandine ndichitodawo. Waizorerwa naambuya baba naamai vangu vari? Amai vangu nababa vangu vakasiparitana. Uine makore mangani? Ndandisati ndatozvarwa. Yeah. Right. Asi baba unovaziva here? Baba vangu ndinovaziva, vakatoshaya ndichivaziva. Wawane makore mangani pavakashaya? Vakashayana ne 23 years. Ndatowanika first born kangu. Asi amai vaivepo? Yes, amai vangu nanasi vapenyu. Vapenyu? Ko vakazonerwa ambuya sei ivo amai varipo? Amai vangu vakatorwa nemumwe murume. Saka vari ukoko vaiti kana tikaenda ini nemutwini wangu vainditi hanzi inini ndiri mwana wasisi wavo, vanga vasingaduzi kuti vazikanwe kuti ndirichi ndiri mwana. Saka vaingotibata imwe murume angati handidi vana vako kana kuti handidi munane vanhu? Aiyo, vanga vasina izvozvo because inini baba vakatozosvika pakundifeya ndikavaudza chokwadi. Vakatorwadziwa nazvo kuti kwevose wanga usina mbundudza chi vana vako. Saka ndakabva ndadzvara rwengo muna mai vangu kuti wakazvitaurire svika nanhasi. Chiro ndikasvika pavari vanondita bva ndonyatsoona kuti hazvisizvo, ndezvazvo kuti vanongondida kuti chi mwana wangu but hazvisizvo. Ivo vakati kukwanisa kutaura here kuti chandaitira kuti nditi uri vati munina mwana wasisi vanzi ndakazviitire? Nanhasi hauna kumbondiudza. Ndinotombozama kuvanyengetedza kutovabatawo zvakanaka samai vangu but havandiudzi. Even chero pakuti ndizive baba vangu chaivo zvakatonetsa. Ndakatosipesira ndatovaitira chisimba cho inini mutwini wangu takatosvika pakwati mama emimika takupisira imba mutiudze chi kuna baba vedu, ndopavakazotiudza. Asi mukutiudza kwavo vakati vakatiudza havo, asi hanzvadzi yavo yanga yakaita sei. Asi toda kuti zvibve mumwoyo pavari ivo vachitiudza kuti baba wenyu ndinini, ivo vanga vasingadi kutiudza. So upenyu hwako hwakakura nawo unokurwadza kusvika papi? Upenyu hwangu hwandakakura nawo unondirwadza pakuti ndakazogumira grade 7 kubudikidza nekunge ndaudzwa kuti hapasina mari yenyu yekuenda kumberi nechikoro. Ini ndairerwa nehanzvadzi yaamai vangu ndichigara nagogo wangu. Baba vedu vaiuyisawo zveapo neapo but zvanga zvisizvo. Saka ndichienda kuchikoro dero ndingati ndakatomboita bofu. Tadza kuona ambuya vaindibhadharira ivavo mukadzi wehanzvadzi yamama wangu wasvika paundiudza kuti unobhohwa kuti ndirame ndichikuitira zvinhu muupenyu chichichi. Vachingoita mweya kuti vairwadziwa neni nenyaya yekuti inini mwana wacho takaenzana but kuchikoro ndaiva munhu aionekera zvekuti ndaivaoneka zivo mbichana. Saka zvaivarwadza. Aiwa zvazvirinani. Ndingazviti hangu ndaigona but ndaiva pari nani. Saka ndingati ndava kunyora grade 7 ndakatanga kungonzwa musoro ndiri kuchikoro. First day randatoenda kuchikoro ndatanga kunzwa masanga kuti uchema musoro ndarega kunyora ndaenda kumba. Manhero acho mangwana acho ndakamuka ndisingachatooni. Gogo ndiperekedza ndati sei vanhu zvakutovanetsa kuti chii chiri kuitika. Ndakabva ndapedza ipapo pesa ndaona kuzomboona kusvika ndakatogara nguva ndisingaoni. Ndobva wazoita musoro wakanetsana nemutwini wangu. Ambuya ivavo vaindibhadhara school fees. Ndobva vaudza mutwini wangu kuti hamusati mati uye haachatombofa akaona. Saka mutwini wangu zvakabva zvamubata ndobva arova ambuya vairai. Akaromba kuti kusvika hanzvadzi yangu yakuona ndopandichakuregerai. Zvichiona kabva ndazongoti mumwe musi ndatomuti takundiperekedzawo kupi toileti. Saka ndiri ukoko pakanditambidza tishu ndakanyatsoona kuti iri itishu. Pandati naita kwandipa tishu iri. Asi matishu agogwera because gogo rinokuremara kwavakaita kuti vanhu vanongova hatidi kuti vave munhu wekuti vanika kusvingana kuti vangobata tumwe tunhu. Kuwandiwo ndipa chipepa ndigogo ndandishandisa zvanzi wariona sei tishu. Ndiri kutoroona ini tishu.
akapinda shonda ndakatoshama akabva apinda pakapinda ndangosvika kumumbundira so vatonditi pfeka ndibva ndatopfeka ndobva aita zva zvekundinzvenga achida kuona ndikabva ndatobuda panze ndibva ndasika rodi yatinobva nayo kuterere tinodarika nepane makuva tinopati paheroes kumba ndibva ndatoti kogove rakavakirwa rini zvikanzi zvishowa wakuona tako yakabva tanga kuchema nendibva ndachemubva ti gogo muri kuziyei akabva anditi ichakunge usiri kuona toda kuenda kuna gogo ndibva ndasvika zvikanzi chiko imi munenge munonetsa zvakuti gogo munhu wekuti nanhasi vanongotamba nesu mwembva totanga useka matanga imimi chichi vaingotiti ana vana imwe saka ndibva ndagara kumakumba avo ndikati gogo da kusvina ibundu zvikanzi aiwa uda ndisvina bundu uri kuriona here ndikati zvikanzi pai vana yavasoribata zvikanzi handiwana navira ndikati gogo makagerwa kaini zvikanzi ari kunyapisa ndatanga ngovaudza zvinhu zviri pavari so ndobva ndati gogo nekiti yakudya chi mpleti menyu zvikanzi zveshuwa wakuona nekikakuona chichipai vanobva watobuda neni panze zvikanzi iwe kana uchiona tudzoti vanhu vari kuvari kuitei ndobva ndatarisa kumba kumusoro mbona kuti handiti vanhu vari kusimudza madhisha vachimaisamba zvishowa mwana kuita sei akuona saka zvadera ndakabva ndatsvagirwa mari hanzvadzi yangu yakabva yanga yekuenda ndofudza mombe ndobva yandipa zvikanzi inini kiki ndakanyora ndikaona ndakabuda nemasasi mangani ndoda kuti uite sei unyore svo ndakabva ndadzokera kuchikoro ndibva ndanyora grade 7 yangu akabuda ne5 subject dzangu ndibva ndatomuudza paakabuda mazuva ndibva ndati nanditoda kunitorera zvikanzi ndokuendera ndega asi ndikana wafana ndakukurova because mari yangu yandaifudza mume ndichibeva neminzwa ndichirimwa nemangu handikurova zveshuwa zvisho pakaenda nditora mazuva zvikanzi ndakukurova nhasi wakafoira ndibva ndati uri kunyepa ndakana mazuva dzangu ndara pagedhi but nenyaya kuti munda ndisina mari yadiwa kuchikoro ndosvakaita ndiramiro zvikanzi ndabhadhara yaone mazuva dzangu saka mbeu yapo wakaona kuti ndapasa futi ndopawaibva kuti hatisina mari yekuti uende kuchikoro ndobva ndakatanga kuzoita hausikeo chichichiwo paya kusvika ndazosanganawo nechiine murume wangu ndaipiwawo mwana pekutanga ndibva taseparitana achindidzoti handidara nehousegirl chichichichi paya uyo anoda part 2 that's what ndada kutotaura kuti kiki pari kuda part 2 there's a whole lot of story going on alright ndokusosvika paita norudai asatanga pane nyaya yawataura kuti ambuya vauri kuendesera mari yechikafu ndo ambuya vamwe chete here vairohwa nemutwini wako kuti ava ndo vakabereka mai vangu vakabereka mai vavo asi kwave kwasekuru avo ndo vaisanganisa midzi kuti usaone because ndo vakazokwaturwa vakazorohwa yamhanganya ndobva vakushunudza regati kuzoikontinya part 2 tichakurukura part 2 alright ndofunga takurukura asi tambotaura kuti tinewo zvimwe zvatinogona kutodzidza vanhu vanenge vane zvimwe knowledge pane paataura paya kuti inini handibva rekambani asi tombonzwa madzimai achiramba baba uchiti wadowe munhu ari kuomba kuwikirese toda kumboti umbotitsanangurirawo kuti iwewe madzimai ari kuomba vari kurasikawo papi chechavakaitawo weduwezvozongobudwa zviya kunemi aiwa chimwe chinoitika kana waona kuti baba wakwako vari kuda usarambe panguva iyo yavari kuda pinda mubathroom kana totora bhaketi rako otodi ugeza ipapo ototora kajira kako oita otopfeka akasiki kuti kakakoresesa kangori katetetete mbijana otodai baba woita kavapedza vobva avo kapfeka pedi rako chashata apachi bocha ndoda kuzenje kuti kana varume vakatadza kubudisa urume uka zvishuwa munonetsana pamumu ndopepo unozona kuenda kwasisidori oya zvake kwakiki nongata zvakanaka wawangu everyday anenge zvi everyday anongoyekumboko ndakaneti ora abva kakwakiki ndapedza naye hangu kikasimukira apa atobva ndiri kweoriko pakuti kutoenderana asi kuzviziya saka unongokwanisa kungogezawo imwe dzidziso yaningapa zvangu mumba umu chandozoita kuti varume musi wewanjena ndosirana ingazoona kuti zvicho varume vana vadiki pamwe pacho anotobatwa semuchechi saka pamwe pacho ukaona kuti baba varipo jera vanenge varipori ari
unofanira kuva nehembe dzinonzi bedroom dziya kuti unongomuka ubva wageza hauchapfikawo skin tight kana unongomuka ubva wageza kana ubva wangopfeka kahembe kako kangu kakangodai kaibva kuti kasketi kako chirega kupfeka shoti because shoti vanozononokerwa baba wapfeka kasketi kako kadikidiki wapfeka kasketi kako kadikidiki so kawangeza ungodai akati perfume twako so tanga ngofamba ufamba paunobva undogeza pai izvi kuzora mafuta izvi kaizvi mafuta ane mazorerwe awo ekuti baba unonyatsofila mama varimo mumba unonyatsozora zvekuti kana mbamenyu ani baba unenge wakarara pambedha otonza chiya yako so ugara pachiya yako uchigumbo rako kana pachiya yako kana pambedha unyatsorizora kubva naro uchizora otogara nesora rinogara rakabviswa shoni kana baba uda kupinda unotanga wambodai so afambe afana kubvisa sora unonyatsozora mbichana zvakanaka wanyatsokotama wombobva pachiya paipa handipo panenge wakarara kana chiro idefoni vanoitoita unonyeba wanyatsozora ukanyatsowakotamira so uchizora pedza kuti ndidamudonizora mafuta kumusana ndotadzosvikira wanyatsokuvagarira chirega kugara pasi ungoti ke wanyatsovagarira vanyatsokuzora vanenge vachikuzora pobva isinewo kakamunukara panokunomba kuti unyatsokavhunukira wakakakaushiwadonira iwewe wega soka iwe wega unotangaungoti kana paine vanomba kuti vharadho kana iye wega utosimuka panosimwa nevharadho nyatsonoti baba vakuda zvinhu zvavachaja manje vanyatsovapa nenguva kutora nguva yenyu vanonzwa paipa vaudondorasika kubva kuti aiwaka murumhanyirei nhasi nguva ndedu varume vanoda nguva nyatsopiwa time zvekuti ukanyatsomupa time hawega unyatsonoti tiri mumba medu varume vanoda nguva nyatsopiwa time iwe kekido zvauri kutaura zvawaizviita here uri munababa vegasa ndaizviita but panguva yavanga vakundishungurudza ndasingachaiti asi takuna zvawakatombovayiva pakurira waitozora mbichana imwe ndeyekuti chiya wakadzidza madzimai ari mumba pamwe pacho vanokupuwa musana wakarara wakatarisa aiwa kana muri mumba so mapedza kudya paipai unongotora toothbrush yako saka colgate kako wokwesha mukanwa mako wakwesha mukanwa mako so pamwe munopinda magumbezi yaya pamwe muchiri muwani room mukurara nevana venyu kune maketini angu wako wana vedu vanongoita kuti mungoti vana kwavo baba namai kupi kwenyu mapinda magumbezi kweto mopinda magumbezi kana wanotora ita usitobvisa hembe tsvagawo kanaiti dress kekuti baba wakabatwa ndikungongobata nyama so muchipinda magumbezi unongobvisa wakatohembe twako unyatsotisawo upinda pana baba unyatsoenda pasaidi nababa kana kuti na baba havasi kuda vatange vega haisikisi ega kainongotanga murume kana unoda kungombata unyatsodzika nababa vako kandopa murume wako mvura yekugeza chiri kunetsa baba vanodyiwa nyatsokuvadya zvekuti vega chiro wanga wakatsamwa so zvakoti ndozvamunombohwera uya kunoko ukabata zvakanaka sokunoku unonyatsokuvadya zvakanakanaka zvekuti vega unyatsonzwa ndiri kudyiwa panapo zvekuti chero kuseri kuna kikido anenge ininga vanombomubvisa murenje kuti ndaitotora nakikido pamese inoda kuyakoka vanongatombodzima foni ukanyatsokuvadya zvakanyatsokunaka iwo wega ndinofanira kuziva kuti baba vane masora vanobviswa ndiwo unotofanira vabvisa kuti vanobva kwakikido vakabviswa vabviswa nani vanokudza kuti pana ndiri mubhathroom sozvichefa washefwa nani bokuti pane pamwe paipe panotoda kuti iwe unyatsoshefa wega unyatsovabvisa sora unyatsokuvadya mabhora anoyamiwa kai unyatsokoyayamwa mbijana unyatsobata baba zvakanakisa unyatsovabata baba zvekuti wega unyatsonzwa kuti vega baba unosvika unonyatsoona kuchema vega baba so vachichema so utanga kwapukuta so wapukuta paunowapukuta wavatsosera mukana so unyatsokuvadya zvakanakanaka kumwe kuchema kwakabvita nawo baba vachema sei vaitisi
kuchema kwandiri kutaura ka ndeuku Okay. nhengo yababa inochema kana ikabatwa zvakanaka Sanzo. inochema zvekuti Ndaona kuti Kikido is coming. Ndakazonzi nevamwe nhai une muchiri bho here mumabho kana uchitaura Ndasikana nekuti azonyatsofamba nesu. Watch your back again. Nekuti taona kuti dzidziso yacho tete Kikido. Aiwa, thank you so much Kiki nemukana unowatibvumira kuti tikurukure tichidzidzawo tine zvatadzidzo uyezve nokuona kuti aiwa hakusi kuda. It was not kuti akachuza, but imagine you surviving that kurohwa negasi banga and everything. It was not easy, but tinongoshuvira like I said pekutanga Slime Media TV tinoshuvira kuti zvawataura zvekuti uri kutsvagawo mari tinongotangawo bhero pachandada chaataura ati ndoda kuti vana vangu vazonzi ndo vana vakarerwa namai vaitengesa chi bhutsu kureva kuti iri basa raadi kuti vana vanziwo vana mai vanotengesa miri haazvide ari kuda kuti vana vangu vaita sei uchinzi ndo zvaanoshuvira zvatinokushuvirawo kuti kune vari kuonawo maviewers edu ndoziva kune vakawanda vabatsirika nokuda kwechirongwa ichi vanoda kumubatsira unoti shungu dzake dziri pakuti vana vangu pane mwana musikana akapa ndosakati vana vangu da kuti vazozi mangwana vana ava ndo vakachengetwa namai saka ndo zvatanga tichikurukura tiri muno mubhishu lifestyle uri ipapo pane nyaya iyi yataitaura yekuti iye zvinezvi tiri kuti kuna ana amai vakarerawo vanasikana vana vavo vasiyiwa nevarume vakaramba kuchengeta vana vavakapa madzimai iwayo kana kuti vakavamitisa tiri kuda kuti madzimai iwayo akasara akachengeta vana vasina kupinda mubasa rekutengesa bonde vakazvigona sei toda kuti vauye kuno titaurawo vachitudza kuti vakasvitsa sei vana kuyunivhesiti vakasvitsa sei vana vavo kuti vaende kusekondari vana vavo vazoita makosi toda kutaurawo navo kuitira kuti naivowo maitiro avakaita agodzidzisawo vanhu vanenge vapinda mumasituations akafanana naye kuti vasafunga kuti option ingoripo kuenda kunotengesa bonde ndo mashoko angu ekupedzisira. Aiwa, thank you so much. Ndazvifarira uchinzi all single mothers one has about a story to tell. Ndofunga taiona movie ya Tyler kana makaiona Tyler Prince Straw you'd see kuti single mothers sure pane pavanosvika pakaoma kuti vachengete chi vana saka tiri kuti even vanenge vane nyaya dzavo vane nyaya yakada kushare nesu ari kutibata paSlime Media papo yatombokurukura kunogona kutobatsirawo vasikana ivavo regei ndisatore nguva yakawanda. Thank you so much for watching this program Bishu Lifestyle. Until we meet next time, regei ndikutendei mukoma vangu simbi yebasa nekuti nokuyo kuzogara natichidzidzawo ndazonzwa kuti mama uda kunyatsonzwisisa. Thank you so much. Until we meet next time, ndini wenyu Sokostina Mukunda kwa Mupurwa. Musakangane kulike, kufollowa nekusubscribe. Udzawo mumwe munhu nezveSlime Media TV. Aiwa, Slime Media TV hakuna kwataenda, tiripo ende tiri kumhanya nacho chisarai zvenyu zvakanaka. Thank you. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority.